Kwedu muChiBuja akanaka tauya dzanyasi dzozuva rushinomwe mwedzi uno waGunyana. Kwedu kwaMutokoto pazambuko repamugwagwa riya paitika tsaona apo imwe motika yenge ichinzindo mushikashika yandobakira mwoto ikabva yaita kutsva yese kuita karikiriki chaiko. Paribe vanhu vakuwara, ndizvo tatenda Nhau nazvo kuti achengeta mweya wevanhu. Gweta raJobhosikara naGodfrey Sitole Beatrice Mutetwa agoreketa kuti atonyora tsamba kuti wachuchisiwa iri wari kutiwo Michael Reza naLancelot Mutsokoti waendesiwe mujere nokuti waribe kutetekera zvakareketiwa nodare kuti wape mapepa anofanira kupuwayo nguva iripo. Rekai tigone kuti zvichaita sei. Kwaipapa ndofunga muso chishanu uno ndipo wachaenda kudare kuti nyaya iyi igombwika kuti wanobvumiwa chere kuti wagoendesiwe kujeri kana kuti kutamba nonguva. Rekai tigoramba takaringa. Muzvinafundo Madhuku washamisa vanhu vazhinji nokureketa kwawo kwokuti kwaibato rusisisi ndo rutokonzeresa kuti Jobhosikara newabiyache warambe wari mujeri nekuti rube kuenda kugwadama pamberi paMunangagwa richikumbira kuti awarekerere. Agoreketa kuti kwai zviri pachena kuti Wamatare waribe kuita zvavari kuda kunzi waite, pabodzi poono kutoti wari kuziva kuti Wamatarewo wanofanira kunge wari kutozinyepiwa zvekuita chaizvo, saka patoda kutoti paende kokumbirwa kuno vakuruwo kuti zvireke kugoramba zvichienderera mberi. Vanhu vese vandoti kohoko naye murume achiita mapwapwa akadari, apa ndiye anoti anofundzisa zvinhu zvinochokuita nobumbiro romutemo. Pakaita kunyangariwa chaipo. Tiri kunyepai kuti kuno sarudzo dziri kuuya pokare kuwadhi yechipiri yokuMatobo kubulawayo zuva rochi22 mwedzi uri kuteera yu. Ipapa kwai vanhu vachapinda pasarodzopo ndiSindiso Ngwenya woCCC naSiwela Frederick woZANU-PF naNyirongo Liberty woZAPU. Tinovashuvira tusvinu tichiimba kuti zvichaita kuti upenyu hwavanhu hwavanotungamira ikweyo huite zviri nani. Kwaita masoko atifadza nyepiwa nyasi kuti kwai magweta agonyora kune mutongi mukuru womunyika kuti wakumbire kuti kubisiwe zviya zvinopfekiwa mumusoro kana wari kumatare odzimhosva. Kwai zvinhu zvakagadzirwa nomuswe webhizayo zvinofanira kuti zvichibisiwe manje nokuti zvakaunziwa panguva yakauya wachena wakabva waenda, asi takandoramba takaita kuti nama nazvo. Idi zvakatoita kunaka dai zvatoita chokwadi zvabisiwa. KuZimbabwe kwaburika kuti munyika medu muno vanhu vakasungiwa nyaya dzematongerwo enyika vanopfuura 50 chaiwo. Wese paribe kana mubodzi akatongiwa kana kuti aendesiwa kudare munyaya yache, asi wese wandori mujere. Idi kunoita kuhurumende kusvinuba kunopfikira vanhu vese paribe kana mubodzi chaiye aendesiwa kudare odzimhosva kuti nyaya yache izikane kana kungwika kuti akachinyei. Pakaita kunyangariwa chaipo. Idi zvakaoma, dai wachinja maitiro. Rekai wakuru wagorekete kuti munhu unondozvisunga wegani nomutehwe wako waunenge wazviisira. WaMunangagwa masvondo 2 apfuura yapa wanga wari kumapostori wagoreketa nemapostori yachiti warungu wese wana waSatani, anenge ari kutamba nawo mwana waSataniwo naiye. Idi pakaita kunyangariwa. Iwe WaMunangagwa nozuro unondo wagoburisa mapikicha wari kuita kuzhinyira Tony Blair, iye uya wokuimbiwa naTamba Oga kuti Blair yandinoziva itoilet. Ndiye munhu mubodzi agoita kuti zvirango zvoupfumi zvavanogara kuimba zvinge zviripo kureketa kuno, asi ndiye munhu waigoita kuita kusekerera kunge kapwere kapuwa maswiti. Pakaita kunyangariwa. Rekai tigone kuti mapostori wachagoti kudini pawanobenhuka WaMunangagwa kubva kuRwanda ko. Zviri kuramba zvichihwadza kureketa kuno kwai kwapfa wamwe wapwere watanhatu kuchirwere chegwirikwiti chiri kunetsa chi. Kureketa kuno wese wapfa wasvika 494.
apa nozuro uno kwagobatiwa vamwe vanosvika 190 wokuti vano chirwere chihwatsva. Pakaita kunyangariwa dai wakuru wenyika waita tusvinu zvareka kuramba zvitekeshera izvi. Hurumende yagoburitsa masoko ayasekesa vazhinji kuti kwaita kuda kumisa nyaya dzeuori dziri kuitika munyaya yepfumvudza. Idi makore ato 3 vachiita pfumvudza yavo iyi, palibe kana mubodzi ambofunga kuti rikatimise zvinhu zvouori wozozvitanda izvezvi. Manyepo chaiwo tinoramba tichizviona zvinenge zvindoitika izvozvi. naMwari kudai tinenge tindoripo takaringa hedu zvichiitika. Kune warimi wechiJerimani nochiDhachi wakaendesa hurumende kumataurodzi mhosva opasi rese wari kuda kuti wabhadharwe mari inoita mamiriyoni emari ekuAmerica 440 chaiwo. Wari kuti midziyo yavo yakapambiwa nehurumende nozvakadandando zvakaita kuti wanyure mari. Rekai tigoone kuti ichaitiwa sei nhau iyi. Tinoramba takandoringa pazvinenge zvichiitikapo. Wozinwa wakwidza mitengo yomvura kune vanhu vese vanotenga mvura kwahwari. Ipapa kwai vanhu vanosenzesa 100 romarita omvura wagobhadhara madhora omunyika 277 kana wakasenzesa kusvikira pa500 chaiwo wanonge wakutobhadhara madhora 541. Kwai zvikoro nomakereke zvikasenzesa 250 marita wanonge wakubhadhara madhora 423. Ipapa kwai vanosenzesa chiuru chibodzi chomarita wanenge wakutobhadhara madhora 615. Zvinoenda zvakadando. Wakumapuraziwo wane yawo mari yavanenge wakubisa. Wanorima mapurasma A1 wanorimawo mapurasma A2 zvese wanenge wano mvura dzavo dzavanenge wachibhadhara. Asi kwai yakakwidziwa kutanda mwedzi watabvayiwa nyamavhuvhu. Kambani yoZimasco kwai yagopfika kukwekwe kwainobika iyo simbi dzainobika. Ipapa kwai nyaya yemitengo yosimbidzi pasi rese yaita kugwa ndo yaita kuti zvinyanye kudari. Idi toimba kuti zvichamutsiridziwa pokare makunokuno yano. Ngatiringedzo rikuitika pasi rese. KuSouth Africa kwai nogurukota rinoringana zvousahwirana dzimwe nyika wangade chaizvo kuti wazvimirire wegani wachipinda muZimbabwe komema sarudzo dzinenge dzichiitika gore rinouya. Rekai zvirambe zvakaita kudando. Ticharamba takaringa kuti wanenge wachizvikona chere peno wanokona kugoreketa chokwadi zvikatanda kuchinja zvinhu. KuZambia vanhu vari kuringa zviri kuitiwa nehurumende hakainde ichirema wagoreketa kuti ichirema vanofanira kuti vachimise mapurisa avo kusunga vanhu vari kunzi ivo vari kuita basa rokutuka mutungamiri wenyika. Izvezvi mwedzi wega wegani kunenge kuino munhu mubodzi kunyanya anenge atopuwa kusungiwa kana kuda kuisiwa mujere kubhadharisiwa choupenzi kana kudando kunzi kwai atuka mutungamiri wenyika. Pakaita kunyangariwa toimba kuti zvichamira izvozvi. Kambani yoMultichoice kwai izvezvi yakaisiwa pakona manji nonyika dzakasiyana siyana kuti kwai ibvumire vanhu kuti wabhadhare pawanenge wachiona. Zvekuti vanhu kwai wagobhadhare pese pese izvozvi kwai zvaakufanira kuti zvichimisiwe. Rekai tigoone kuti zvinenge zvichiita sei. Idi tatoita kuhwewa rute. Zvikaidaro aiwa munhu wese anokonawo kuiona unonge uchindozivawo kuti unoionawo nguva yawada kuiona. Chero ukagara mwedzi wese uribe kuiona unozondoona pawaonapo unenge uribe kunyura mari. KuNigeria kwai mutungamiri wonyika yoPoland ari kushanya ikweyo ari kukumbira kuti zviite zviri nani kunyanya panyaya dzeoiri yavanoburitsa muNigeria. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichienda nekupi. Ticharamba tichikunyepai pazvinenge zviri kuenda. Ipapa kureketa kuno kuri kuitiwa iri kunzi #iPhone Apple event. Pai kwaburitsiwa foni tsvayo iPhone inonzi iPhone 14. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichienda nekupi. Asi wanomari kutoita kutekenya izvezvi kuti wadzitenge. Idi zvavo wabi yedu.
Munyaya yegumisira, Chelsea yadzinga kutandanisa chaiko Thomas Tuchel. Unotoshaya kuti kohoko naye wakomana madzingira awamuita aya panga palibe kana munhu ambozvifungira kuti zviri kudini, kwai kubiwa kwawagoita nozuro kundo kwaita kuti wabva wamumhanyise. Heno kuti wachaita sei, dai ripeno wakarasaya kana mubodzi, asi izvezvi kwaiwa notorino vanhu watatu wauri kuda kureketa nawo kuti waone kuti imbani angakone kupinda pachigaro chii. Pakaita kunyangariwa, asi tinomushuvira hatu zvino. Tiri ipapo mabuja, kwanyase rekai tipete zvirauro. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.